Hello. Hey, people. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. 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 Bluetooth mode. Guys, ndakangana kugadzira linki. Ndatobva kugadzira linki maimani ndazvikanganwa ndafunga kuti pandagadzira linki ka. Bluetooth pairing successfully. Iwe unoita noise iwe. Ndakanganwa kugadzira linki. Ndatofunga kutoti ndidze song yangu. Where is my song? Tafazwa mupotsa zvise. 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 Muri bored. How are you people? Tafazwa mupotsa. Lora chimedza. Siderera zvisei. Lokadi Chidunga, Miss Charmaine, Marange Icon. That's nice, you say. She means yes, na kumulisa. Ndakangana ku pagutu mupanda wana. Did he say? Kana ndasvika guys pandosvika kuZimbabwe da kuti wa photoshoot nekaredhiyo kangu aka kanenge kasingasari. Kandise rudo, kandise love one, love song, love song. Oh, Peter. Ambesa link. Muribo ere andise link.
Lingaudo. Oh yo, oh, Lingaudo. Did he say put him open mic ndichiimba Peter pandoda kusimba song inotambika eni ayo ayo tayo oh guys, oh my god, I don't know kana sister Eunice makauya nhasi zuro reva birthday sister Eunice ga yatozovaimbira hangu birthday kana vasipo vanozoiona ndaifunga kuti vachauya Chris madhana angu achimbopindawo mukati umu muboona masmaili ako Chris also andimbosa papa yazvegore riya zvakanzi waitsvagirei munhu iyeye waitsvagirei munhu iyeye ini ndiri kunzwa kuda kutsvaga Chris madhakwana uri kupi uya pano mbobaya linki iyi umbotiudza kuti chii chiri kuitika kuJoburg. Tell me what's happening in Joburg. But ndoda kutoimbira sister Eunice happy birthday guys. Sister Eunice ganditovaimbira zvangu sister Eunice and brother Masawi this week anga ari mabirthday avo saka rega ndikuimbire zvakanaka happy birthday iripo ire song yachona inoyatsoenderana nebirthday. Do we have one? Happy birthday to you. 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 Sukunzikere. Happy birthday to you. Happy birthday. Ndise my earphones. Ndise my earphones. Zikatonetsa tiimbe happy birthday yacho. Happy birthday. Happy birthday to you. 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 Happy
Happy birthday, Masawi. Happy Ewo Masawi, happy birthday. Ewo, sister Eunice, happy birthday. Ewo, happy birthday. Ayo, krika. Ayo. Ndikuita ndega birthday nasi. Ndikuita ndega birthday. Happy birthday, Matsu. Happy birthday, Buddhi Matsu. Happy birthday, Buddhi Masawi. Happy birthday, Sister Eunice. Happy birthday, Jay Marians. Happy birthday to you. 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 Also, get down the hill. I walk on it. That happy. And the get down, get down, get down. Happy birthday. Happy birthday. Yes, happy birthday. Baba Masawi and the sister Eunice. Sangosvika 20 minutes pasina apinda indinobva ndaendawo live yacho. Iyi ndiyo inonzi pre-plan. Isina kana hatingati pre-planned. Unplanned. Ndakanganwa kuisa link in. I forgot now. I forgot it. I forgot it. Ndakanganwa guys. I forgot. 20 minutes zikachaya pasina apinda dotwa nini ndinobva ndakata live. Because mazuva ndoda kunzwawo kadzi vamwe, ndoda kunzwa kuti chii chikuitika kumamana uko. So kana pasina ndoenda live ndosandinenge ndichiita mazuva ano. Ndoda kumbopotawo ndichinzwa nyaya dzevamwe guys. I want to hear. Tipa 12 minutes. Reka ndimbofana kuisa futi imwe beat. 20 minutes ikakwana ndoenda ndozorora zvangu tozobatana tozobatana zvedu mangwana inosirise kandise Peter. Hey, pretty guys son. But 20 minutes ndinobva ndaenda live. Handina nyaya dzekutaura mazuva ano. Nyaya dzangu ndedzekutoti ndoda kundombonzwawo dzevamwe. Zvinoita kuti voice rangu rizorore. Ayo yeah. Pizza in the heat. Oh, nokusi bla bla zvirisei urisei kwauriko kurisei kaka 20 minutes kapera ndobva ndaekera mangwana ndozokasira kugadzira lingi nhasi ndazvikanganwa ndarigadzira 5 minutes ago ndandazvikanganwa ndafunga ndagadzira mascat ayoba virapita virapita ayo eyo iwe ayaya pita pita iwe pita pita iwe yeah uyapinda yeah crazy
esikani Chris kurova That's my nhaiwe house. Chris uri sei? Mira tanga wadzikisa volume here eTV. Mira tione. Right, zviri sei? Uri sei? Wanga warova shamari. Uri kutsikisa dhipi paJoburg. Wanga usingachadi kupinda mubhokisi iwe, wanga wati nyanyanya. Problem kazhinji kacho ndobva kubasa ndaneta ndogaya kupinda ndingokomendawo ndingori comment section chete. Uchibatwa nehope uri ikoko. Ndiri ikoko pamwe foni inozodonha pasi dzatobata hope. Ndokuwisisa. Mira 1 second dangodai so nda kuisa charger paikira ndinogara ndichikangamwa unoziva. Wanga warova shamari. Hei, ita mairovai 2 months zodokwana. kuda kutopfuura. Iwe kumushambonyi kupiwo? Ndiri muChipinge. Because uri kutaura like language ngade. Ndakamboita imwe hama yangu yakamboroorwa ikoko akadzoka asingagonishi achitaura chidhip chekuChipinge. Kwatoinda obvious anotaura deep chaiyo. Akadzoka achiti woenda kumhatso koda muwe akatokanganwa chekwedu achiti yonini uripi ndokutonera hatiti ninge toti onini. Otherwise uri kutsikisa madhiri api? Chimbotiudzawo nyaya inakidza shamwari, ndiponzwawo nyaya. Zvandaita nhasi izvi waita sei? sei? Ndichifamba zvangu makusei ndichienda kubasa. Vanhu vari kudomhoresana inda kupindira. Nganzi naiwe mukomana wakakwana here unopinda? Pakumhoresana kwevanhu? Inanisoziva kuti anozviona kuti vanga vachimhoresana ma inda faneta vari kumhoresa inini waona. Saka vangoti handeti nechirudzi chemujoni wavo. Ndikabva ndapindura tarisa mukomana ari kupindira papi panyaya dzatiri kumhoresana vana. Ndanyareva. Koya chimbondiudzawo iwewe, damboti umbondiudzawo something. Tamboti amwe nyaya yemaguma emuJoburg wakambosanganawo nemasinario akaderera? I think because ndakatanga kupinda mujoni 2008. First time yangu ndakasangana nazvo ndakapinda ndasandava nepassport. Because first time yangu ndakauya ndisina passport. Papo ndakatorwa mari. Ndakazosvika Joburg ndisina kana sendi ndanga ndisisina. Mari yose yakaperera pamesina. Uchingojamba board. Mari yose ndope yakatorwa ipa. I think ndakasara nemari 6 rand so. Ndoenda sarana. Apa kuri kuenda kwacho kuri kudiwa 150. Waienda kupi? Ndaenda kwanga kuna blast dzanga dziri muJoburg. Saka in fact ndo vakanditumira mari ndiri kuMosha. Nganzi mari kana unoda kuuya udi ungo. Saka inda ngoto ndasvika paboda ndangoita yangu nokiya ndobva ndapinda. Problem madhezi acho mafoni ainetsa inana kana foni. But namba ndaiziva nemusoro wavo. Apa chirudzi chemunhu achibuda. Ndadomira pabhazi stop pane panohakiwa motikari. Kati ndiri kuenda kuJoburg chichi. Because in fact patakapedza kujamba takaita zvekujambiswa nevanhu. Tapamesini tichitobatwa nevakomana. Torerwa zvese. Ndakapfeka mabhurugwa 2. Trousers neshort. Vakatora trousers, vakatora mateki, vakatora kepe ndanga ndinayo. Ndangosara neshort net-shirt. Jacket ndanga naro vakatora. Ndangosara ne6 rand. Chaiva chini. Ndakasvika pamesina chini. Friday ndiripo. Hapana kana munhu ari kuda kunditora kuenda neni. Saturday apa rongorarama nemvura hapana kana chikafu chauri kurya. Ndagara. Ndakazoona bhazi raMasimeni ndo rakazosvika. Ndikati ndakuda raitobva kuJoburg in fact. Renda mushanda ndokumbera ndodaenda kuMosha.
ndakati zvokuti tiende kumusha newe pasina mari hazviti at least dai vanga vane hafu taikwanisa kuenda newe. Zvatingaita pane bhazi rikuenda Joburg, zvatingaita ndezvekukwidza mubhazi ezvizvati une munhu ari kuJoburg ane mari kukwira, asvika kuJoburg tokuvharira kusvika munhu iyeye mamufonera auya nemari aubhadharisa. Ndikakwira ndikapinda muJoburg zvakanaka, ndikatofonera Blanche ndasvika chichi but haana kana seni, vakauya kunditora. Ndasvika kumba kwavo ndakagara something like 2 months ndikatengerwa foni. Anzi hazviiti kugara usina foni sezvo mapurisa anonetsa, unokwanisa kuzosungwa nemapurisa chichi. Ndatengerwa foni anzi joina wakomana, kana uchida kutsvaga basa uenda newakomana chichichi, unoenda kutsvaga mabasa chichi. Makuseni ndoroverwa futi foni iya futi. Havana kana 3 months ndabva kumusha, hana kana 3 months ndabva kutorerwa mari pabhodi. Foni yaenda, laki ndanga sina kana sendi zvangu, ndakangova nefoni yangu. Foni yatorwa. Ndikati ndichida kupera kumanga, ndati haina blasi ndafunga kuenda kumusha. Kubirwa kana ndingasvigova. Anzi zvinoita zvandikati serious, zvemunondaanda neti. Vachitondikwidza ndichienda kumusha, ndichisvika kumusha ndopandakatanga kutora passport ndichitora driving license. Pandakazouya kubva ipapo haana zombogara ndaona kana mistake kana nanhasi. Ndakufambawo free zvezvimuJoburg. Ndautokwanisa kuti chero usiku chero kuma9 10 ndokwanisa kufamba. Zvinezvi mara in fact vandanga vakutarisa kuti munhu uyu fesi hairiratidza kuti kwaari kuenda haikuzivi inyowani. Fesi inotoratidza kuti munhu uyu munyowani, haana confidence. Plus uchitofamba nzvimbo yausikazivi unolusa confidence dzako, unenge usina confidence yakanasa kufamba. Ndipo vandanga kutokuonera kuti something wrong pamunhu. But kusisina zvasiyana. majaira ngozvinezvi mamasinia zvita masinia pasina chichatinesa. Ikoko kwedziri kumangwai izvezvi dziri kuti 1836. 1836. Okay, that's reasonable. That's reasonable. Hanzinga makapinda nadzo. Saka muchiri kuJoburg kana makazobva muJoburg? Ndakazobva izvezvi ndari kunonzi kunoti West Rustenburg ndokwandakushandira. muJoburg ndakazobva zekambani ndakazoona inga iri kuNorth West ndokwandiri. Plus makazoita mukanotora chikosi chekuzondoshandisa. Ndakazokwanisa kuti because time dzacho ndaingova munhu ngoti unotofamba iti ndiri kutsvaga basa rei chero ona kuti panenge pakaipa pano pakadai kuti chero rinogwadza vedu hamburevi nhema chero job rinogwadzisa. Inyaya kuti zvinhu zvinonesa nechekuti kumusha kwacho unenge usina kana start ndokazhinji. Vanhu tingaita songe vanhu havafungi but ndakanasa kuzviona ini kuti ndizouya ndakasina kana start yekuti ukwanise kutora chero $55 madays passport aida $55 yaidonetsa kuti iwane mari. Saka munhu akatokupa mari yebhazi ogaya kuti ndikatora mari yebhazi ndoita passport ndozoona futi mari ipekenda zvino handiende then ndazoshanda ndozodzoka ndotora passport. Manje izvi zvelicense ndemwe because license unogona kuitora kuZimbabwe but munomu mujoni haishandi. Mufogo watanga waita zvese zvinodiwa zvacho. Saka process yacho yakakura, panotodiwa more than 5,000. Saka usasati washanda mari yekuti ndakazoitora ndakasvika ndikangoitawo madhiri. Ndinoziva kuti kwedu tinorima mabagwe chichi ndangotengesa chichi ndawana mari yokutora license. But zvazvinda right zviri kuoneka matsukira kuoneka kana azosvikeyo. Very true. Pakaipa though. But esi mamboya mambondiudzawo kastori ndikasvika 30 minutes ndiva ndakata ndombozorora.
kubva musi wa1 ndowanzonyanya kushanda ukaona ndichiuploada ndonyanya kuwanza kuita mavhidhiyo akawanda kubva musi wa1 kusvika musi wa ndamboona live futi kufacebook handiti masikati ndinhasi kana ndineziko every day ndinhasi ndaiona nhasi masikati kuma12 or 1 so tese kuma12 or 1 iko inongoita ndosiyako ini ndoita everyday kusvika ndapedza mastory times angu awa ndakati ndinomaita ikoko ese because like it was zvangu ndibhuwa kuti mastory times angu andoita kunoku anosvika kufacebook opidigudzwa yeti hazisi zvandii ndataura manje saka ndosvika ndikumaita ese kutangidza futi but ndakutoda ndatosvika pakati nawo izvozvi zvitatoo kutemberera tichingi taakudzokera kuSouth Africa because ane order kufacebook ane order ndakazviona because ndanyanya kuona ndaa 5 kana half 5 neruso efacebook hachazivini but kunoku kwandinomatanga nenge dziri kuma5 PM dzekunoku ndomaita ndomasiya aripo vanozoona noono because at least mastories angu handindi kuzvitaura ndega saka now izvozvi but manje anenge akusvika ukangoona ndasvika kuThailand because ane stage by stage saka ndakudzokera maybe 3 more days by next week iyo tenda kusvika kuThailand kana kuti end of this week because live yesocial media ndakushinga ndo zvandoziva munozotaura aindomutya zvinabasa izvo voda vane mbabvu hazvana basa mufungi woziva zvozve maonere plus I don't think handizi kuda vanhu takasiyana because kana uchiita chinhu chichiindira mberi ka kutanga kwazvo vanhu vanogona kuzvifarira but kana wakuona kuti wakusimuka ndopandangira nyaya kwavo izvezvi ukatarisa YouTube matangire yakaitwa anga isikasviki kana vanhu 50 but now kwayava saka ndo panenge pakutangira nyaya nhingo yazodai nhingo vakunasa kutarisa nemunhu wacho kuti munhu wacho akambotangira papi history yake ende avambotsvagi zvakanaka hazvana basa zvokukudonhedza pasi ndo zvavanenge saka zvoda kushinga umu inangu personally handizvitarisa because there is one thing chandoziva as long family yangu ichindisapota mabrothers angu achimira neni mangu achimira neni baba vangu achimira baba vangu chaiwo musi uno pandanga ndabvamburigwa baba vangu kandifonera vakati iwe keep doing what you are doing izvozvo ini zvese ndosapota even nhasi chaiwo kandiudza kuti ndafunga kuita sei I support you kauda kana studio I'll give you that studio inini baba vangu saka ndoziterera zvakabasa izvo akabasa nazveni manje baba nangu ndotori zimu chichadoguma nje rekuti waigona kufunga kuti avanozazvitakura baba akanatsotora foni akati chese uri kuda chii futi chimwe ndikati chakatoti zvese I'm supporting you I'm behind zvese zvimwe zvese ignore izvo zvese I'm supporting you saka nyange vanhu vakakwira pamusoro pegomo nyange vanhu vakafamba pasi pesiku dai vachidai nyange hazvitombondimuvhe plus chakakosha kaona chinhu zvaunoita chichikufadza muridzi wacho then uona support ka hapana chinhu zvinozvinetsa maybe ndolakira ndakaita hangu kuti baba vangu mai vangu nemabrothers angu every day vanenge vachicheka you okay what zvokuti ndofunga I think zvakaitika pakupedzisira apa ndofunga ndatofunga ndatoaffectedzo ndatosekei ndakanabasa nazvo handitombozvitarise I think chandokwanisa kuita testify kuti pakandigraduatesa pane zvese E1 ndo yakandigraduatesa but as time goes on pane malessons akazoitika ipapo ndikati okay cool ndarama ndakanyarara ndakangota sebenza hangu vanhu vakabuda pachena vega ndikaramba ndakanyarara I didn't say anything but inotambika waona inotambika ende handina kana kugradza ndohodha nemunhu saka tongoti aiwa
keep going. Plus ndo life Keep yacho. I writing. think ndo life yacho angorarama mazano. Kana plus ukaona ukatadza ukashaya munhu anotaura nezvako kana zati ausati watanga life. Ndokuparira chiri ichocho. Ukaona ukapedza mwedzi vanhu vasakambotauri nezita rako hauna life, hauna kani, So muri no, pazuva. no, I'm telling you the truth. It's no, I think because ndatoni handisi kuti ndatoni here kana kutoti ndo graduation yandakazoita. I don't know, but what I know for sure is ndatanga ndaona face yako uyu akanzi Peach. Dakutanga ndaona face yenyu handikwanise kuedha munhu wasaona face. I can't aid you kana sinaona face yako. So ndozvinokwanisa kutaura kuti kana ii uyu izvo zvazvingana basa izvi pane zvinhu tu zvamunofanira kuziva. Pawaudzwa zvese izvi watadza kuenda kutoilet here wainda, mari yabva yashota muhomwe here haina, hope dzaramba kuuya here dzauya, mari yechikafu waishayiwa here handina, vabereki vangu vandiri kufonera navo here yes, hama dzangu dzichiri penyu here hapana afa here vese vapenyu. Life goes on. And ukazonasa kutarisisa futi ka uona kuti pane zvataurwa zvacho pane chaunokwanisa kuita nezvazvo here kana zvichiti hapana so chii unoda unesekere nazvo zvinhu zvakadaro ngosiyana I'm actually expecting more. I'm telling you the truth. I'm expecting more. Zvikasatoitika more, I think I'll be worried. I'm telling you, because like nema brothers angu taitogara basa toti saka because pandi iko zvinhu ndichiri muthailand ka hana ndoziva hasa ndambotorwa na picture nemurume hasa ndatombooni kwandiri kuna kuti anyway saka nyango vakandipa nondipa pa internet ivava zvokutoti izvozvi zvimogona kutodzibuda neni sorry henyu in advance mukazonzwaro kana manje kunzi kuda nemurume uyu and then nekuti ndezvepa internet. Now kanda kuZimbabwe zvatoitika times 3 kuti ndichatoto ena ndingamborega kutorwa picture kane mufesi wandinenge ndafarira kuti pamwe icelebra ndofarira ndinotoyekera ndinotozotorwa nesuwo paunotosvika kuZimbabwe kana tiriko obvious enge titototi ningu yakauya shwa tatombosangana naye mari papo makamera anenge arishana. Right now chavakandiprepare chogara taura mabrothers angu anongora chiti wedire kuti iwewo uni kuita zvechihure expect it more. Mabrothers angu ava chitodidero kunotoitwa mameeting seri expecting more ngarisatombopfa rakakurwadza because ende richataurwa especially pangu wakazinda kuZimbabwe because kuZimbabwe kuna vanhu vakawanda iwo ndikunongo ndingori murumu kaini kuZimbabwe saka mundiudza kuti ndokonwa kunorya nyama yangu yehuku paekera nekuti ndanzekera ndichitadza kutorya ndinotorya ini nai because even mafamily dzedu dzaichadzo havazovose vanokufarira. What about a stranger munhu asikatombo ende ukaona vanhu vanenge vachitaura nezvako kacho hautombovaziva ndamusati matombosangana one day mira Chris munhu akanzi Peach I can't aid you because handisi kuona ndida kutanga ndaona face yenyu kuseri kuti yakaita sei so I cannot put you palive pangu ndisina kuona kuti ndiani ngatida kutanga ndaona face yenyu kuti yakaita sei then kana madero mobvisa kamera yenyu ndozokuedhai if kusina chakadero I'm not gonna aid you sorry but ndakatarisa so handisi kuonana na face panongori nechiblank saka handikwanisi kukuedhai kana ndisingada kutanga ndaona face handingaedhe ghost ka kutanga ndaona face yenyu first hanzi saka izvezvo here budhi Chris expect more ndozvandikuti zvikasaitika mabrothers angu everyday anotondichi be prepared saka zvakana basa izvo mupakazonzwira tsitsika munhu anengatozodzira tsitsi pamwe mufesi anegana kunge asingahwisisi ndiye wanengatowira tsitsi noti izvi zvese zvinenge zvazvakana basa izvi kona baba vangu akazotora foni vakati iwe uda studio koda studio let me know I'll give you that studio baba vangu ini mangu munoziva musheremi baba vangu ka havasi kungoderoka havangobvume zvekuderoderoka vakati uda studio ndinokuitira don't worry. plus chinhu chandakanana vabereki vedu ka mukukura kwedu chaimo vanotoona vana vavo kuti mwana wangu
chero ndikanzwa kunzi aita chakati ka pane zvimwe zvinhu zvandokwanisa kumurambira kuti zvinhu zvakaiti kana izvo haasi havisi zvake izvi. Kana nini chaicho pane panotombosvikirwa pavanhu vachitotaura kuti even mufamily medu chano ndozva munhu aiti nenguya ane something chaakabata ane something chaakati why always zvinhu zvake zvichidai zvinhu zvake zvichidai but ukazvitarisa patomborina kana munhu unotongozvinamatirawo everyday wengoitawo zvako but kana ukangoona munhu uri kukwira da pane something chinototaurwa obvious ndo chinhu chandakanasa I cannot say kuti ndiri kukwira kana kuti chini maybe ndibori stationary ndiri kuno ndiri stagnant ndiripi hakuna kana ndiboriwo murumu mangu muno ndichingodzonzoroka ndirimo but what I know for sure is I'm expecting more and it's natural vakasatodera manje vachatondirwadza because ndida kutoti vatotaura more zvotondipawo mileage kutori nemamwe macelebhu chaichaiwo macelebhu edu emuzimbabwe ototi chero ukatarisa masocial media pages avo ka haatombosviki pane rako uri kuzviona mando vanhu vanopfuura tisazvitaura but palive chaipo chaipo titapa on a more serious note mileage yakatonaka nditoda kutoshaya kutoti vachanditaura futi weni zvitori health because the more yanenge ichitaurwa amen kunenge kuri kufacebook kana kuinstagram vanhu vanenge vechitoona maposti vavo vandomhanya kuti toda kumboona munhuwandiziva kuti huizatema saka ndikutoona izvi vakatoramba vachitoita because kubva muna june ndaimakisa register ndinotoneka chatika june july august september ndanga ndatorwadziwa ndakatorwadziwa ndikatofonera iwe june september akupera what's cooking hapana kana chabuda asandatukwa what's happening asandatukwa ndautukwa kasuru pandakatoona zvaitika ndikatoti good september done saka takutasa october I'm waiting for october it's something chandada kutongomirirawo zviite normal manje zvinyatsoita trending yakadaiwo graph rangu rinonyatsogadza kuti june july august september so tiri pa 4 months takupinda paoctober ukaona vanhu vaitaura zvinhu zvakaita seizvozvo hazvi zvokuti munhu unondosvika woenda papeji rako wosvika kuti zvavataura sandizvo zvavataura zvakati we don't do that hasiri izvo menje that's not the purpose of Shema TV isusu ndinokutonakirwa chidaiwo so saka october I'm waiting saka november mileage yangu ichienda october ritotanga mangwana saka tikutanga mangwana because september anga atopera sefanika tatakatoti kuwai saka takupinda muna october pane zvinofanira kutoitika futi ndikamakisa register 1 or 3 times ndinenge ndahwina then indoti november ndoita futi imwe mileage ndinenge ndahwina woona manje handi-expire kupinda vamwe vanhu totaura mangwana mina ndipoonekera wait a second mina ndiyekere chiri kudonha chifoni changu ichi ngandiise link iri bhoma ita basa buri craso munhu anonzi pitch handisi kuona face yako ndida kutanga ndaona face ini handikwanisi kuedha ghost aizvazviite because I remember this at the time takaedha ghost rikauya rikatitukira kuvatungamiri venyika panapa saka handise munhu wandisiri kuona da kutanga ndatoona kuti pitch akaita sei show your face pitch wababa something show your face pasina izvozvo handikwanisi kunigirikina kukuisa iweduwe I can't put you I can't put you all saka tanga mandita kuti kuseri kunoku mune musiri palive ka but paseri panapa ndiradze face yenyu kuti yakaita sei mukasandiradza face pichi wababa something handikwanise kuedhai sorry I'm sorry but I can't add you get well soon Nox blah blah Buddy person happy birthday
Happy birthday, Buri Benson. Ndambokuimbira mino kana musina ndambokuimbira mino kana musina mazviona. Nasister uyu ndambovaimbira futi. Ndambovaimbira ngandishingirire ndisvike pa1 hour. Pane munhu ari mubhokisi umu handisi kumuedha because handisi kuziva kuti ndiani. Handingamboedhi ghost ka. Ndingamboisi ghost guys. Ndakutanga ndaona face first. Unongoda kutanga ndaona kuti ndiani ka. Ndingangoisa munhu wosvika wondiomokera panapa. I can't do that. Ndakutotanga ndaona kuti munhu iye akaita sei. Izvozvo ndio zvandakazongwarira manje. Otoona kuti munhu iye akaita sei usvike utangoda kundiita unondiita mubhokisi. Aripo watakamboedha tamuedha munhu uyu akatanga wasvika akatuka futi aitotuka futi zvosvodedzera palive ipo panapa. Saka kubva ipapo ndakati handiedhi munhu wasina kutanga ndaona face azviite. Ndinoda kutotanga ndaona face yake munhu iyeye kuseri then kana uda kuhwandisa ndozokuhwandisa zvako but ndaona face yako kuti yakaita sei. Kuti yakaita sei. Bathsheba, alright, Bathsheba ndamuona. Hello. Shema. Zviri sei kuri sei ikoko? Kuri bo, zviri sei sei. Ndiri bo, muri kuzvigona sei? Ndakuenda kuchikoro, ndichakusuwa kuchikoro hakuna wifi sha. Ko muri kudzidza kupi kwachoni kwamukuenda? Joshua Mukavuko kuGwanda. Ichi kucollege ka kuuniversity. Joshua Mukavuko. Nemuchistada chii? Teaching. Final kunonyora. Makunonyora which primary ka secondary? Primary. Mukuvhura rini? Tinovhura next week Monday. Hino matotanga kugadzira here dovi, maputi, mazepe. Tatenga zvese. Yes, zviro ndiko ndiani uya abudapo? Muningina Mishi Ida. Mishi Ida. Mishi Ida, how are you? I'm fine, Shema. Uri sei? Imuri kupi mimi? To Bay Bridge. Makambopinda kai miwasikana imi ndakuzivai. Yade unanoka. Yes, ndabva ndakuzivai. Saka unenge wobva kuBay Bridge. Ma-hours mangani manje kuenda kuJoshua Kabuko? Ma-hours mangani kuindako kuchikoro? Maybe 4 hours. Padhuze, Bay Bridge neblowa padhuze kudaro? Padhuze. Ko uyu ari kusara achienda kupi uyu? Ari kusara, ari kugura musi wa9. Muchii muform 6? Muform ani? Form 1. Uyu form 1 ere uyu? Form 1. Tione face yako. Akasiba kani. Akuluka manje ukadiki. Maybe ifesi pangeka. Shema. Ikakumba kwenye kune masipono oga naimi. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Yo, kune masipono ega. Yesu unonzani wewe? Nanzi Hope, uri grade chi? 5. Nodza kupi? Portland iripi? Bay Bridge ikoko? Colin. Chi asi muboda? Saka wokwenda kuchikoro rini? Handisi kuziva. But yoda kuenda rini iwewe? Iwewo wakutongoduta wosukire toda kuenda rini? January. Hauzivi? Saka naiwe palockdown waiite chimbondiudzawo chii chawakaita palockdown? Ndanchitamba. Asa agoni shona uyu?
tiri mavhenda Shema. Oh, saka unoti waitei paholiday nechivhenda hawo? Wauchitani? Wauchitani? Anti Shema, anti wanzwa papa ndichiti mishi idha ndokuti mishi huya. Oh, idha ndakachifunga kuti ndozita rake kuti I thought kuti full name rake ronzi mishi idha. Nachiti huya. Oh, kuti idha kuti huya. Chiona sisi vedu ava Shema. Vapi vachoni? Ava. Vari papi? Sisi idha. Zvinisei? Yes, Shema. Muri bo. Ndiri bori sei. Ndiri bo. Saka unoti uri bo nechivhenda. Unoti usei uri bo sei? Ukore ndi right. Sharp. Ivhende vanema. Ufunga ni right. Ifunga ni right Zulu. You are cheating me. You are cheating. Ufunga ni right. Nevhenda munoti chika udoti zviri sei? Kwenchamini. Ifenchamini. Dzikwenchamini. Oh, dzikenchamini. Indopinda ndati chi. Ini ndinobva ndati chi dzikenchamini ndobva ndati chi. Adzinchi. Kurati ndiri bo. Kuti hai amahwani. Shema. Nachi ndikasadza neoxtail. Hauna kusuwa sadza here Shema. Ndinomboseka kuti Ona. Ona Shema. ndadira. Ona. Asema neoxtail. Rakakoresa sadza rachoni, rakakora stereki, riri kuoneka kuti rakashinga. How do you say sadza rakashinga? Usooma wokwata. Sadza sooma rokwata. Vende ninakita guys. Amushizivi, zvinorevei kuti amushizivi. Kuti chi? Amushizivi. Hazvirevi chini. Ndakazviona pamuvhango here ndofunga. Kwete muvhango Shema, muvango. Anasodinakisa. Saka ndeye munoona kana muri ikokoko. Munoona kuSouth Africa game. Tinoiona. Wow. Saka kuSouth Africa mungokrosa madiro, munopuwa mapasi kamira kuSouth Africa. Aiwa, toshandisa mapassport. 20 rands. Hanzi? 20 rands. 20 rands kupinda mumesina. Haurivisi. Teni kuti 1 2 3 kusvika pa 10 rands kwakutopinda muSouth Africa. Vele totofamba kusvika kuSA side netsoka, tocrossa bridge netsoka, tozokwira kugate tekuenda kumesa. Kutoenda kana kutonotenga grocery motodzoka. Totoendera kunotenga 2 liters yemafuta. Kana kunodya McDonald's. Kana McDonald's. So imi munostemberwa here manje kana kuti munongoenda motodzoka zvenyu musina kustemberwa? Vanostempa asi unogona kungodarika. Kana uchida nokuita zvekuti unoda. Because munomagara muri ikoko kemi. Hey, ko ini ndinoitawo zvandoda here ndikauya ndikagara ikoko kana kuti zvakatosiyana. Anti munotojoinawo ghetto.
Ndakuudza yakanda kuuya kubait bridge unonzani pai une Instagram here iwe mirationi Follow. Sheba ndo. right mina ndichake Alright. mina ndiisake Bathsheba Ndou. Kumusha kwenyu kune kuri kubait bridge. Bathsheba Ndou hauna kana picture wani pa Instagram pako zero here. You follow zero, you post 0, 28 followers. Shema ita so 20. Haizi Shema. Tarisa futhi. Ipi yacho iwe ndiwe ndaona iyo. Mirationi. Ine mukomana yakagarapo iyi. Ndiyo yoyo. Ndakuona. Mina ndikurudzire radio. Ndakurudzira iyo. Ndakuona. Farewell, iwe Apple. Farewell, Bathsheba. Kuchikoro. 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 Kuchikoro kunya kuna wifi here iwe. Ndingari kumahostel ndogara kunze. Uchigarawo kunze uchitorenda kunze. Ndo zvakachipa. Hazina kuchipa asi mamuse emukati haanobhora. Alright. But at least zviri nane. Saka uyu kamusikana kadiki kanodzidza kusame school nemumwe wacho uya mugrade 7 muform 1. No, zvakandisei. Uyu mwana kudzidza kubulawayo. Nechimwewo chikora boarding school iri ikoko. Alright. Hazoi. Ko ava igraduate. Maidza kupi mimi? Kubulawayo. Pachi? Bulawayo Polytechnic. Kaizo maita chi kupoli? Procurement. Mimi mcheze mchitenga property. Procurement. Purchasing and supply, okay, management. Wakati procure takutofunga mkutotengesera mastendi ka. Inanzi procurement. Alright. Saka apa minenge makucha iso zviza mutati maona basa mukutsvaga basa. Aenda. Ari kutsvaga basa manje ko zvino. Manje rinowanikere kuti ototanga business rakewo otoprocure. Achatotanga rake hai kunoku harinotangika otoprocure. Rotangika handiti muri padhuze nekusouth Africa kaimi. Chero handinoona isusu senemu yedu tine advantage yesenemu. Ndekuvhenda. Saka advantage ndei apapa. Hazvinetsi kuenda ku-SA side. Asida unoita mabusiness ikoko. Kwakunodzidza paVenda University. Zvinoita futi nditori nemumwe shamwari yangu anodzidza ikoko. Achitouya kumba achoita senge munhu wekusouth Africa here. Aiwa, anotaenda nemapepa ekunoku. Zvakaita handinoona zvamakaita izvo zvokuti pabait bridge neuyu
nepamesina kuSouth Africa ndo zvakaita city yandiri example yekuti ndo Bait Bridge city iri panext apo tiri kucrossa border ka city panext apapo ka aiwa kunoku manje kana muri muchallenge kuno ndo mumesina nokuti kunoku ndo kwakacho kwakanaka. Then the other one, excuse me, the other one kuside uko ndo kunenge kana kuti kuBait Bridge. Sikave kuBait Bridge opposite kwandiriko vanotouya munomu kuzoshopa pane mazi big malls munomu vanouya kuzohodha vodzokera kunyika kwavo makusimanheru. Kotori nemabhazi kotori nemabhazi anenge akatonyorwa kunzi lawo anenge achingokwira nekudzika the whole day. Kasi kozvina hakufamba. Ndakakunzwa uchiti hambo Bait Bridge nekumesina. Kuti chi? Andakunzwa wati? Alright, ndakakunzwa that day uchita example uchiti sekuBait Bridge nekumesina. Yes, pakangofanana apa painini ndichienda kumapassport kwedu isusu kuno each city ine immigration saka neichoenda kutonoona border rawo apa ndongototena kudai handizorambiti state boss ndoenda kutoenda kunext country saka ndototena kudai ndakutoenda pauyu ndochitoona vanhu vachitocross asi havabvumidzwi kufamba neshoka havabvumidzwi kufamba neshoka vanofamba nevanzokwira matukutuku yakamira matukutuku pane paanotomira achimirira vanhu ivavo vanobva kupi kulawo because pane mamwe mabhazi anongogumira pabhodha vanhu vese vobuda haachaendi mberi votodzokera kudaiwo saka anenge achiofloada apedza ofloada odzokera kana kuti unenge wakutoenda somewhere different saka ndo paanenge ari matukutuku ipapo. Asi ndakanotisa kuti ndofunga pabhodha mabhodha akavharwa mabhazi haasi kumbomaona even matukutuku akadhika. Mabhodha ekunongo asati avhurwa kana bhazi rimwe ndakaona richindako iribo une uchimbopota uchizombobira vanhu mawifi kana kutsva hauna zvimamaifi here wakatoregera kutenga maifi? Ndine ruta ndandakanganwa ruta ndo chawakura chimaifi maybe chidiki so tudiki twakadaiwo so tione zvichakaita chako. Chiri kure ndachiendesa kunoisiyo. Alright, unombozama chidiki pane phone. Ndachiziva dai changu ndachiri pedo ndachikuratidza kuti ndo chakukurevere chitokotoko ndichachitsvaga mumangwani handichazivi ndaichichaja musi chidokodoko so handichazivi kuti ndakachikanda pai zvangu ndaichichaja. Alright, good night Shema. Iribo hashega nendinde bye bye in grade 5 in grade 7 na sister bye. How do you say bye bye in Venda? Bye bye in Venda inonzi chiisirayo? Unongati bye bye ndondibona machero. Bye bye ndondibona machero. Bye bye. Azi? Iribo. Mbuya titi ndevapa vada kutanga ndamboona fezi mbuya titi alright bo kuchivhara yenyu kuri sei mushe kuri sei shero ndiri bo manga maine dhiri redu reri yatakataurana useri aiwa chiitai muye mangwana ndokupai lingi kuseri handiti okay kuti ndiite 1 hour ndikasire kuzorora hanzi edharani zvawadi aiwa pindai mangwana ndizororewo izvozvizvi ndokupai lingi kuseri handika alright no problem thanks pamangwana tikumboya nekastori kasister uyu long distance but anouya zvaro vari murima hanzi napelton dharani zwavhundi nyasha ndikukufonera izvozvo ndikumbirosavati ndakufonera hanzi Bathsheba urimo miracle matsa sei guys ndakutopedza nhasi nokuita exactly 1 hour ndokasira kuzorora ndambotofonera nyasha uyu baba pano
I have to call your show. Guys, good night. See you tomorrow. Zimuto Susan Julie say. Good night, guys. Ndatopedza zvanasi. I'm done for the day. Phone yangu ida kundimakisa nhasi. Nhai, chinguri yabvirira kudonha. Pasi 10 ranganai. Bye. Good night, guys. Good night. Bye. Unewo time yakuuya sister Eunice, guys. Indakuda kutoende ndava revesi mai baba. Niitoni. Ndakuimbirai birthday musipo. Ndofunga manga mutori busy. Regai nditokuimbirai zvakare. Chindiimbira. Ndatoti rega ndichicheka time ndobva ndatoona time dzatopera. Sorry. Tichaziva here. Iri yakabisa. Volume yakawanyanyisa. Ndofunga nomunext wangu anozoti. Handizoti inzwai. Ko but Masawi watedza kupindama vanenge vane birthday zvakare. Ko mazuva maita sei? I-makeup. Ndakaneta for the past 3 days ndakaneta saka even kana kurara saka maziso anenge anga akuita kakuzvimba saka pane kunoiswa twekuti usaite zvima iceberg. Ndichakutengera kana wakaneta zvekuti maziso anozvimba anoita chi-iceberg saka unongonama ndezve-Mary Kay saka unongonama for 20-30 minutes zvinobva zvapera zvinobva zvaserera. All right. Birthday to you. Happy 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 Thanks. Aya ndaita busy saka pandototarika ndonoti faiva zadzacha here nditoona my god. Ndipise uyu ichada kundionesa malhangasingeni pano. Nai happy birthday zvecho zuro ndopanga pane birthday ravo handina kuriita because ndaitozoti ngavatanga vauya voga nabuti Masawi mirani every birthday Masawi every birthday sister Eunice happy birthday sister Eunice happy birthday David. Thank you. Ndaimba guys. Thank you. Aiwa waimba watozama because zvekuimba hazvisi zvako wazama zvekuti. Ndanditozama wani kuinda nemuchuni. Zvekuti ukangoona fesi yachinja wobva watogadzirisa akaita kuti urambe uchiluka yangu. Aiwa zvakanaka. Hanzi happy birthday. Shemarienzi muri sei? Ndanonoka handandiri busy. Apa ndaswera ndiri busy ndakatopfeka mapijama hangu. Kutita kunge hembe inga mapijama enyu akanaka. Kutita kunge mamudaenda out. Zvekuma plus 4 zvakaoma zvokwadi. Mwari akuwedzerei ekurarama uye may he bless everything you lay. Thank you, Miracle Masa. Thank you very much. Zvimunyenge ndangatoimba ipapo zvakatoperera. Thank you. Thank you, my sister. Mushimwe nyenge panchaga. Thank you. Boys rakabika here nezuro. Boys harina. Mumwe akatoswera kuchikoro, mumwe akaswera kubasa. Saka zvakaitika manje mari mwezuro ndakangana kuti ndine birthday. Ndobva pandakapinda mutauni mubva ndaenda paka muka-African shop mubva ndanoona muine maguru nematumbu. Saka nezuro pandakamuka makusei ndakatoisa maguru amu nematumbu.
Mazvitanga omember birthday. Ndaizviziva but izvozvo ndeingoti saka manje kurestaurant kwacho kwandaida kuenda kunodya kwakusisabvumidzwa zvokuti vanhu vagare because of Carolina, saka ndandangozvita kumana ndobva ndambongogara, and then vakwazoya vamwe mafriends angu ana mai vekuchechi mbva tambotandara. Saka uyu paakazobva ubasa manje wekuchikoro paakazoenda kuchikoro akasiya andipa mapresents, vandasara ndichivhura ndega. Uyu wekuchikoro paakazodzoka ndone munhu ari kutondigirazi keke, rimwe friend yangu anonzi Rose. Uya wekuti zvona ndikaona Sharon ndomurova because nguva zhinji wapashema arichagona kutaura newe. Saka anga akaronga natinashe nemwana wangu mukuru, ndobva ndatoona munhu akutondigira keke manheru, saka ndakatozotanga kucelebrata manheru keke ndafara. That's really nice. Maka enjoya. Ndakatombonzwa kuti Budi Masawi vakaita sei. Vava nebirthday this, I think kusora rimwe zuro 28 vava nebirthday 2018 and 29. I didn't even know. Ndakazongoona mastatus aBudi Masawi ndasingatomborizive. Aiwa, next year tinoronga. Wose zvinezvi ndakaona kuti vanhu vakava busy, vanhu vadzokera kumabasa, ndobva ndaona kuti pamwe pane vanhu vanenge vari vashoma kuti ndiite palife, but next year. Izvozvizvi vanhu vakumabasa manje vanhu vabhizi. Vanhu vabhizi kutsiva pavanopambogara. Izvozvizvi isi kutoitawo malife kutongoshingirira, hapana kuseta. Nyangwe tikauya tiri vatatu musi uyo tangoonanawo. Because vanhu vakumabasa ukatotarisa, people are always busy. Happy birthday. Thank you, Tafatwa. Thank you, Ratidzo. Pamwe ndikatoendawo Zimbabwe ndisikachaitawo everyday manje ndinoenda kutoita zvokutoita maschedule malife. Ndinakakutaura naye. Ndinenge ngazongoramba ndenda kuda kutozo tinoryei tikangoramba ndiri paekera manje kumba. Saka tetakutobhukisa, ndotogara takatobhukisa rangu next year kuti musi wani birthday. Musi wa 20 muri kuZimbabwe. Musi wa 29 September. I hope so. Ndouya. Apa ndaifanwa wakakuenda kuna July but because of Carolina manje zvese zvakamba ndakatorifandwa mari yangu yematiketi. Apa isatozivi. Saka apa tichatanga kuronga futi pazvinenge right. But next year kana Mwari vakatichengeta ndiriko kuZimbabwe zvinenge zvaimprove even the way atinoita kuita malife edu zvinenge zvaimprove. Tichida kuti mabirthday taita chichitiko pachannel. I'm sure tinenge taimprove by far. That's good. Saka ndanonoka sure 1 hour. Ndinoda kupedza ini ndizorore zvangu kuitira mangwana yawanika ndakufanira kunyasoshanda. Ndizvozvo. Zvakaita. 15 days ndofanira kumboshanda straight. Alright. Alright, good night. Ndoku kana wapedza life usati uchingopedza life ndokubva ndakufonera. Alright, no problem. Usati warara. Bye. Thank you for Bye. Thank you. Bye. Okay, bye.